All right, this is Manass, but I'm media reporting as it is, and today we have Kevin Oliver. Ndafunga munogara mshiwazia vane video rakatenderera rikanetsa, and kuno kutadedzwa Bruno Furnitures, and today we have Mkoma Bruno. Tava visitira kuno kuchizve Mkoma kuno. Kunonzi kuna Willowville. Kuna Willowville. Willowville Road. Kuna Willowville Road. So Mkoma ndo vatidedza vaona video, after vaona video. Rega kuvakumira because chinokumirwa chete imombevu. Mkoma munogona kunge muine nyaya munogona kunge muchida kutiudza because matidedza kuti tizive kuti nawo yakamira sei and zviri kufamba sei. Yeah, simonera ndakaita I came across pa Facebook page. Ndaona pachinzi Mkoma vanzi vani 2 years anzi mungu period vachigara mumota so ndakanzo kubatikana kuti kuchi nyaya yacho ndakaimboita follow back so ndarama njingone chingopopa so I was grateful kuti anzi vakazotsvagirwa imba nevanhu vari ku UK ameno ndizvo exactly ndaingoona hangu ari manheru vatsvagirwa imba nevanhu vari ku UK so chikafu nechini ndo zviri kushota so ndandati naJune uno hey chando pisa nangoti ndingorovera moyo kudombo ndingovapawo mubhedha. Nice. Then kana ndazowanawo ndapinda mutauni ndinovatengera gumbezi voya vachitora nesipo yogeza nekudini ndo saka zvandakwanisa izvozvo kumbovapa mubhedha kuti vasarare pasi vasatonorwe. Hai handizivi kudenda ndiri Mkoma Oliver ndaigona kungofa izvozvi kufa as we speak ngofu onati tandadafa. So I think this is something that chiri nice and munyika I don't think it nevanhu vakawanda vanokwanisa kuva nemoyo wekungoti from nowhere ganingobatsire munhu pasina kumanikidzwa and you know all those kind of things. So mabva mafunga kuti regai tiite zvokuti chando ichi since makanzwa kuti imba yavepo kudhara and for sure and I've been following this and ndiripo in the process with my brother Chibanda and tachiona zvazviri kuitika from kubva mumota mavaigara iye zvine zvava vakapfuura nepo my old bush house now ndo pandaimbogara so he's happy now kuti vava muimba yakanaka and like so ini chandokwanisa ndichati mubhedha then ndikazopinda mutown I think I will visit kwavanogara kwacho ndo pandozoisawo nemagumbezi nekudini nezvimwe ndichazotaurwa namadhamu padheni ndapano magumbezi ekudhara chimudhara mungaite problem nemagumbezi at least wakamboonawo pekudai amenoti basa zvakamira sei pabasa varipo pabasa gandirega wakumira futi basa havana but munhu anogara achitaura kuti ndine something zvandokwanisa kuita nekuti vane zvimwe zvavakamboita kusvika vazosvikawo pasituation yakazovasvitsa but pane zvimwe zvavanga vamboita previously. Maiti makaita chizviya? Ndakaita ndadriver makombi I drive makombi then ndaishanda futi ku several restaurants matakeaways and like saka pakubika neudii dai naona like financial start or something. Ndoita restaurant dai naita like a fast food takeaway. Yeah, but dream yangu yo a fast food takeaway it's a good idea. Munoona kuti inini zvangu handina yakawanda mari yekuti kubatsire for start munoona kuti wana nokubatsirai pakange pane vanhu vane moyo wakanaka munoona kutobatsirwa. Muri kurova basa Bruno Furnitures. Thank you so much. So this is Bruno Furnitures and macheza mukazongonipawo kana nangu anamboti ndinodoneterwa ndipawo kana aiwa manyama emudhara manyama as you can see kuti manyama mabhedza acho you know so munotogadzira muno mukana kuti zvinofamba sei? Muno it's a showroom. The showroom. All right. Yekuti kana kuti imi munganipa order yenyu then ndine wandogadzira ndine vanhu wandogadzira kuma workshop kunozoya final product ndinozoya beds wardrobe kitchen units headboards sofa chese chinoita nefurniture tinosota. Alright, what about vanhu vanenge vachida kuvigirwa kumba veve munoita sei? Handimatonzwa kweya topinda yokwekwe izvozvo wakumona kutorova masimbi kuti vatorova pakwekwe vatotakura enda nawo from the comfort of your bed wobva ungonzi wakatorara tasvika ndiri kufonera mangwana ndichiti mari yekwekwe mudhara ndatoda imwe ndakuda naye kugokwe kana yekushawa but kwa vanhu vanenge vari kure munenge muchizoita sei? Inini maclients angu mazhinji ndeve ku UK, Australia
New Zealand, vari muZimbabwe. Vanongondibata paWhatsApp. Bruno, ndikuda masofa, mamuda kutengera mama wangu masofa, but ndinobhadhira online. Alright. Totochajana paWhatsApp, obhadhira word remit yake. Ndoona unzi kuti kana musiri shoma munoziva kuti muZimbabwe mazuva zvikunetsa kwazara matsotsi. Anogona kuti Bruno ndoda masofa, but ndiri kudhauta. Nongoti no problem kana muchidhauta mimi ndakungoendesa masofa ndokuitira video call ndapa doorstep, ndopiwa macontacts nemadirections. Ndasvika ndokuitira video call masofa enyaya, angove madining chairs enyaya. Ndotorwa online ipapo patinoita delivery ipapo. Nice. Saka nabasa kuti uri kuHwange kana kuti uri ku-UK or ku-South Africa. Mazuva ano world remit mukuru, Western Union, Mama Money, whatever, any method. Tongotaura pafoni ipapapo. Motoendesa. Samunowanika futi pamwe papi pasiri pafoni like munhu anogona kunge asina muna Willowville pana munenzva pamabhazi pamunenzva kwangu ukangosvika ipapo papa here wangobvunza kuti Bruno anoto kuti apa Bruno Furnitures. Yeah, it's like sister tatomborasika tazoona Bruno Furnitures that all right. Yeah, aiwa ndatomashanda muri weZimbabwe tasangana nhasi izvozvi makaona nyaya yangu paFacebook pasocial media. Tiri Bruno Furnitures pa 33 Willowville Road. Ndina mukoma Bruno pano, ndoda kuti watenda singaite nemoyo wangu wese zvevaita nhasi kundidonetera umbhedha. Zvino nechano handicharare pasi, ndaurara pambhedha. Ndoda watenda. Muri Zimbabwe ndoda kutaura futi. Uye upromote mukoma Bruno. Ane zvinhu zvakanaka singaite. Zvingaari kugadzira paworkshop nepashop yawo. We all support it. Ladies and gentlemen of Zimbabwe, I'm here with Brother Bruno here. Today we've come here as he phoned us. He showed us his heart towards me. He's donated me a nice bed. So I want to thank him with all my heart. And I also encourage you, because he's showing his heart, come and support him, come and buy his products. He's got very good quality products. Please come and support him. Thank you.